Bhebhi rine masasi, rinonditumanisa. Mazuvano zvakachinja, mabhebhi atichada. Haa, wakaoma baby. He? Ko pandaikuona paye ndaisatofunga ka kuti une mushenengene wakadaro kaini. He? Come again baby. Pamusoro yespiritual father, inini ndiri bhebhi wenyu bamazwa. Bhebhi kutodini? Haa baby. Ko dzungu ndorineiko? Ndoziva ka kuti wakazipirwa same same sezvandakangoitawo inini ka. Saka chanetsa chii futi? Imi madzibaba musade kundifinha bamazwa ka. Makati chii imimi he? Makati chii? Ehe, ndoziva zvandakataura murandakadzi. Uye ichokwadi ka. Handiti ndakakuudza here kuti munamato wandakakupai uya unotoda kakuyereswa netsvimbo chaiyo yaGabriel ka. Saka takabva tauyeresa ka nhai wakomana. Oh, saka ndazoita bhebhi renyu pakutodini? Ndakienda. Ndinomukomana wangu mazwa ka. Ndoda bakukuzwai futi muchishama chigaba chenyu ichocho muchindidaidza kuti bhebhi. Haa madzimai, manje mukada kuita dzungu ramuroda kuita iri kairi ndinorivhesa muteuro wangu kamoramba makatarisana nedzidzo ramakatarisana naro racho irororo manzwa. Hoho, ndizvo uri kuda nai. Kana zvakadaro ini ndakuendawo kuSaniwe City uko ndovanyepa kuti vandirepa. Aye, mufunga kuti ndakapusa chere inini? Ee madzimai, inzwaika. Ee zvaitika muno izvi kaizvi hazvina need yekuti zvibude muno handiti ka? Imimi mongochengetawo secret then ininiwo ndongochengetawo yenyu handiti? Ee ende ndokuvimbisai ka kuti kubva ipapapa relationship yenyu ichanobaka kuita rudo imoto chairwo handiti ka? Uku kutsotsiwa kwega kwega uku vana mai ka. Musadaire madzimai. Mukomana wangu ari kufona uyu ndakudaireni madzibaba. Kwete kwete kani nhai amai. Ndokumbirawo kamusadairi zvinokanganisa kandaza dzemudzimu unoyera handiti? Amen. Hareruya. Amen. Zvireke hedu isu murimi mopiwa mhemherero muchiita ndimi muri vekupfekera baba. Haa zvabhebhi futi wakomana. Ndwazva. Haa madii mambomira undifendera madoko sha munhu anogona angobaya kutoya zuva iziya anodzoka. Haiwa mugenga iyo kubva nezuro wangu mwana asingapike mwana azonyatsodhabhura waiziya kuti hakuna mfesi anenge iwe Digos akabva arowa mabude ende ungamublame here chibaba nenyu amunogara muchinanganisa mwana wanhu mufunga kuti angamirire dzakadaro idzodzo manje arowa pasi izvi Handiri kunzwa mfana wangu. Ii haa chibaba. Negative energy bho here iyi madoko. Makusvava zvenyu ka tiri kukuonai. Eh kusvava ndiri kusvava zvangu but mwana haasi kutombonakirwa nemi Digozi. Ndosaka arova kandi gate pasini rachona. Waiziya Digozi? Haa uri kuona chii wangu ka. Iyi yangofanana neyakaitika apa na Boundless na Soja Love waiziya. Team rei raidanana kwete zvemafanisi. But shamwari dzaSauro ka ndo dzakazongorwadziwa dzobva dzagadzira kastori kavo kekai hanzi hee Bounty ari kulazwa nevange drug dealer wepaCopacabana vanhu kwakutorambana ana mana mana ndova vazongodhipisawo paipai. Saka kumechanisa iwe nechibaba Sauro manje unakwana mugenga iyoyo wega usinoona kuti malevel achona akasiyana here miswa. Obvious madoko ndoziva hangu kuti pamalevel aya kai kudharuweni waiziya ana Sauro palevel rangu rinorika nyange vari kuhiroseka ikoko ka kudhara vakanoribata level rangu ukuona madoko ka apa pakutongoda kuita ya dhobha dhona apa waiziya handisina choice. Chibaba safi bho here dhobha ndinoketa here kuti ari kuvhurika. Ee ndo pane nyaya yachonazve ipapo madoko pakutongoda chidhobha dhon style waiziya tongoita sendiri kuvhurika asi ndichitoziva kuti ndikutonodzura mwana waibata kana kuita yeye yekwamadhivhaipa yekutongosvika pamusika ndakanoba maputi. Haa musati masuwa mwana chibaba kana manyatsomusuwa ka muchasasa shona maiziya kwete dhanso yenyu amuri kupurata iyi. Haa nditori pamahwani zve wechidiki asi madoko unorionawo sei collab raKeplaz neNgwambi Murambi ndo bhoo yacho here boys but haa pane kanga hure hwani kemustudan kazosheka mupunduru pavhidhazhi rachona haa kudhara dhara mufana wangu. Haa kana kune vanhu vakaita give up nelife mepazi munomuka Digosi munogwina zvimuti iwewe number 1 chikombera number 2 haa munovhurika wakoma wangu ukona iwewe Digosi naMisheko pamashops padombo paipaika hamuna kana kutombosiyana kana kahwani uri wari zvine vhidhazhi ramaster echi wangu mwana asingabatiki pamwe atori achilazwa nemagatsa unoziyei. Ko ndiani wawaitaura naye pafoni nhaiwe Bee? Ndakakanganwa kukubvunza waitoita seuri kupopota. Ah, aipopota ndiani? Wakanzwa kuti kudii iwewe baby? I did not make out zvawaitaura zvachona Bee but it sounded like waipopota so. Haa zvabhebhi wakomana. Anyway, watospoila surprise yachona ka. Rega ndichitongokuudza hangu ka. Eh baby, pane kaimba kandakaona waiziya. Amen hanzi kunonzi ku Rockwood chichi. Bee, do you mean ku Rockview? Exactly. So they are selling a house waona. Saka ndaifunga hangu ka kuti before we go kuimba yekuBorodale, maybe I can just buy you a little something, you know? But ah, kanomakisa kamba kachona kadiki aka. Yii, Bee, kadiki zvakaita sei? Tell me. Just a 9-roomed small cottage, baby. Saka I wanted to buy it for you ka. Saka pawakanzwa ndichipopota pafoni paipaika. It's my Australian manager akasara ikokoko. Aiti mari yangu haisati yatransferiwa ka. So ndaitoda kumufaya basa akandibhowa stereki. Wow, be. Thank you very much. I'm so happy. Ndokuda nemoyo wangu wese rege sha. Ukanisiya I will kill myself. Ha. Warufunga kuti akapusa ndiani iye? Ah, kuda zvinhu stereki. Yesaya, nzwai timu rangu. Ndiani katishu kari serious maiziya. Auteki driving school kugeza maplace team kana muchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maiziya. Tibate isusu. VeAuteki driving school maiziya. Tokuisai madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanoda badness maiziya. Zvokuti uchibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya zviya. Unenge uchiketa. Zvokuti uchingosvika uchingono daiso. Wobva utonzi bwa. Maofisi edu ari padhuze dhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maiziya. Uyai titaure. Kana kuti munongobvomva maiziya. Panamba dzedu dzandakaisa paskirini apo idzo maiziya. Kana maakuuyaka musazokanga kuti rodhi lulu maiziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Neamana.